In a nutshell, Yes. what is the importance of learning our own heritage, culture, language? Zvakakosherei, and why would you say that it's relevant? Zvakakoshera pakuti one pakucommunicate nevakuru vedu anditika ende unodzidzisa zvimwe zvinhu zvine chekuita newa own culture kuti in Shona unodzidziswa in English yakonze so unodzidzisa zvinhu zviri deep about us zviri there in Shona zviri in Shona anditika Okay. yes so ende zvinoita kuti omara tirambe takachengetedzawo Rudzi rwedu. Alright. Yeah. Zvinotibetsera kuchengetedza rudzi our rwedu. heritage, yes. Kana pasina mutauro wedu, hapana rudzi rwedu. Atipo. Isusu, but unozoona here kuti wewe isusu semaZimbabweans tiri takanyanya kucolonizwa kwacho. Kana kuti titi takaganira, tunoda zvinhu stere. You know, I always laugh when you say wait rekuti kuganira. Haunara kuganira kuri serious. Kuganira kubatisa padenga. Msuruso. Tikamira padenga, tine tikamira padenga. Unoona kuti tarisa kuti do you know kuti wewe South Africa yakacolonizwa more than us. But wakambona ma South Africans havana basa neAfricans. Havaidi Africans but ndo vakacolonizwa for more years than us. Anditi? Havana isusu andizivi kuti isusu why vashoma vanhu kuZimbabwe vane mazita echishona anoziva dani vane mazita echirungu handizozitawo ane mazita edu iwa echirungu iwa echirungu kutorwa kutoti tibvise mazita echirungu aya yes ndabve mazita aya tumidza vana vako kuta aiwa ndachirega kutumidza vana kuti ananhamo aiwa atsvakewo mamabeta names ekutumidza vana